Ho, auya mukomana soft ice cream. Alright. Pai mare mapiwa na mama ili tenge soft ice cream. Oh, yatapewa na mama kuti tenge soft ice cream. Oho, ndio yao kuda. Tenge soft ice cream. Tasoi, masira seko. Wao ya mukomana we soft ice cream. Ari kuida mukomana. Tenga ice cream. Oya mwana. Hapo una type ipi? Bosi tine ma type akawanda kampana wangu. Tine chocolate, tine vanilla, tine caramel. Ndio yandina hapa mwana. Hapa nasokuona ndanuka kuya kampana wangu. Kana uchindi down nini kana uona ndanuka kuya. Unogona kuya ku. Manonoka na ice cream yangu. Ndio nditala kuti kana ndanonoka inini. Unoya kumpa mombe ku phase 3. Pano ndipa majaja pa 692. Anchapa uya baingezi. Abomba na unongoya muingezi mongovita ndikonga dzibazi kupinde kupi. Kana ngofona pa namba dzinoti 0773 44 1839. Ice cream. Apa ndo dai unaka ka. Ndo yanda nchida yo. Ndenda nchida yo. Ini mai ndo yanda rutoda manje. Cho ugare yo garap. Garap mwanangu. Yo garap. Ni mvuru. Dad maundishandisa. Saka yo garap kandi chikushandisa. Garamba ere. Matora ice cream ramani randa nchida chindi nanzisai. Nanzaji? Ice cream. Kudhara ikoko. Unanza ice cream. Kare ka. Pawanda wacha nini? Dad ani maramane ice cream yangu. Andi watora yako. Ndatora yangu but ndo ice cream ena nchida yo. Aiwa yako hiyo ida chida yako hiyo. Nyanga ni pembe. Hai. Nyanga isati yakunake. Beside pa. Beside pa mukona. Hizo peri kala iri. Haiperi. Andikapo ndakapa mwenye inoda kudliwa iri mbepa ka. Protection. Ice cream ina protection kuti isazara dust. Inozara ningiri ni. Iri sei yako? Iri bo. Iri utonoe. Aikona kusika ka. Utonoga. Bundu. Aikona kusika. Amare, ini andikuno lazunzo tonora ndineka kutonora kwandiri kuitwa apo. Ndoita se iri kutonora ice cream. Yenda imabisapoti mama pamoto misa ice cream yenyu. Aiwa, inotsvaka ne aiwa ize. Inotsvaka apo. Igwachezva munoita chibage. Mempeti kana ice cream chitonora vanotora yese muklasi yese vaigosha. Kupiko? Kuchikoro vanogocha ice cream. Uriti mempeti pawanda bisi chipenya apa? Pawanda BCC December vanogocha. Ichenda imabisapoti mama mugocha ice cream. Iyo yako iri kunaka? Kuyako yese usina kuigocha. Kuyako hausi kuigocha wani? Njumu yangu, ndogocha yangu. Ndigocha ice cream. Mwana wangu ato ndigoche. Soft ice cream ndigoche. Ati pawanda busy wandogocha ma ice cream. Ndiri kuya mbundi yo. Uchapedza ni. Nduguya. Amai vangi zengi yatoyipa. Mai gocha. Iri kuti. Itori pamoto. Azokanga kuishandura. Aiwa andikakani. Ndatesa izvi apo nematonho ayo kuita iromboda kakatuma nguo. Wanda zvamunoita penyu pawanda bhizi apa? Kuchitai muchishandura. Aiwa zvino chitombomira yomboti ibve imbi chana. Wozi chibage unoza chibagezo chedu. Plus hapana moto wakawanda zvapo. Moto mushoma. Unoona chimvera rangu kaika kutonhora kandiwa soft ice cream. Kakutonhora kandoka soft kacho kai? Musaka samaya vandatorora sa soft yacho ka. Chida muchishandura. Ndodaro ndatora saka soft ice cream ka. Nyai moishandura. Inodaro ichitsva.
Ndo kuma manje sofuta ice cream yacho manje naiwe mbundu Yaiva. ureva chiyako Asante ice cream yaiva. apa manje uona manje I don't cry mukaka tu iko shuga ngeri momo apa kuti wafonera panamba dzawo mandigire imwe ka yo uchiri nedhora iri Dola. Andi. but uona kamanje handi wandigocha ice cream yangu ona zvayaita manje Andi ndimune phone. but aiwa kaiyo chinipa yako iwe Mkwidi. handi wandigochesa yangu Maishandira kudhara. Ndikupei basi mamuchitsisa. iwe ndiwandichitsisa ice cream yangu apa Ndakwani mamuchitiri kutondora ere. Ndakati gochai makaramba yakadaro. Ndakuzati gochai muchishandura. ndava ndikashandura yatsva ine Amuna kushandura chitola ichi. Ndochenyi. icho hachina shuga kai Ndochocho chine shuga. vari chinjani chamuibeba ripo Maiwi. Madhakanana yawo. Maiwi. madhakanana but beba riripo pamadhakanana ipapo ka Aiwa. Ila ichi. Chandakuudzai ichi. anyway wawina apa wawina ako